izvozvizvi amaneru nezvose tirikuita sei tiri kudhira netaimu vavachita roofing vaiinda uko mukuona Matthew ari kupendawo usiku saka mafest kusenge apa ndikuita first coat yedu yepainting vandakutopedza so that mangwana kana kwaedza ndobva ndaita second kana kuti Matthew achava achiperfecta akuita second coating yachoni saka inini ndii ndikuita first coating Matthew ozoita chi second coating yachoni zviri kuitika panapa Matthew ari kurova ukoko tekatocha nechi nefoni kuitira kuti basa rikasire kupera saka izvozvo atombozoti nguvai but anyway first zvayo haina dhiristereki ndo yamukona ndikuita izvo vazotenderera kudaiwo so imba yachoni ikatoita first coat kudhara satora kumashure tora zvandiri enda kuzasi iyo tore zvandiri Mumburu wenyu. Sandodini tangira ngo. Wangu ina una basi asi chitana changu chikoneka. First coat yandarova iyi. Saka tangopesa kurova chi. First coat yepanapa. Mangwana Matthew anenge achi perfect. Tova tapedza. Saka tova tazova chi. Taka siya taja signature. Kitchen ya meti iri kunakidza kupenda. Kala yedu initially yaifana kunge iri cream. But takazochinja from cream. Nekuda kwekuti takaona zvikomana zvidoko izvi. Zvichifamba zvichiita sei zvichibata madziro. Saba tasiya zvakadero iwo vasingazoti kuvatesta kwatiri kuona zviri kuitika saisusi takagara zvedu tichida kuona kuti saka kale yataisa iyi ichabudirira here kunge ichigara kana kuti kwete saka ndakatozviona tamba vachodii vachidaiwa madziro kudai vakatoona kuti hapana zvatiri kuita saka bheta tichinje chi kala saka takatoita losi because atakatenga matinda akaita brownish yellowish because aida kuti ibude iri yecream saka yakabva yabuda iri yelight cream kubuda nge yabuda so I had to call my brother Washington Manzvira ndikamuti ndo zvaitika panapa tine cream saka ndoda kuti uite sei uti ichinje ndobva anditumira macolors imwe imba ndofunga yakambopenda ine cream akati there is no better cream than this one yairi dark cream zvayo but neu zvatakaona vachidaiwa madziro ka tichiri panapa kokuzoti pamwe tisisipo zvepamwe zvokuona kuti hawesi chi vava kutonama kana madhaka mozova naungamukondrole kana akutamba ega anogona kupotserana madhaka ozara so maybe this one is a little bit better because ine ichikuda kaita kagreyi saka handizoziva pamwe tagona kala I'm not so sure vanhu vanogona kukomenda zvakasiyana siyana kuti hapana zvamaita but mamixture aya hatina kumaita handizi ndinamaita guys kuna vava vanogona kuti yewa waita madhaka augoni I'm not the one amixer tina vamajaya ndo vamwe vanogona kumixa mixa kusanganisa kuti yamakala acho abude zvakanaka saka ndo vanga vachirovanidza unogona kuti uchirova engo yacho yese roofing haisati yatsopera inopeswa mangwana ndo patiri pa ndo patiri zvakutopera guys like jeni yanga iri refu sitapedza zvati ndisaguma madziro sirapa toguma kwandaita roofing haisati yapera kuna vanoona kuti mai wee zviko zvaitwa po roofing haisati yapera vanovachagadzirisa vanhu vachoni ndofunga mumakonakona munoda kuzoitwa anaona ndakaona something vanotanga kusora vasati vaona final product but kana razobuda vanoti mai wee chakanakisa chakanakisa maona manje ndozvipo Matthew ari kupenda achifinisha finisha pane masitondido achazoiswa mumakona wati wati mumahwindo one.
So this color, kawana, wana manje, ukudokwa ndatanga kutalea rektanga, but sufa na uzogira wepiri. Kwa na uzogira wepiri, ah, meti raw band, raw plaster kumani. Kwa nyuri ila kwa mshere ndendi. Mshere ndendi, mkwana. That is the one. Saka ndokwa ndapenda kitchen yese. Matthew acha perfect. Matthew acha perfect. Tire tinde una Matthew. Also tira tiza tichi no fana ya teta. Meduze ah. Usiku guys. No kana chaka chokala usiku ne usiku. So yese. Sugije. Mr. Perfection. Sadio Matthew, Matthew zina chibombo izao. Não faz aí mais a Maria, não sei se ninguém não fará, não sei o que é. Se ele for para baixo, vamos ver se ele vai levar na mão de cima, pinda, pinda. Chacala. Se eu não chacar, não pinda, não sei. A não ser que profissional pinda. Ah, da hora assim. Me dá uma beauty, me dá um. Last out in the Havana Majaya, do a caramel and be a mix and mix. In a merry, I was doing not in a little tea. Papa was mixing at you in Tasnai Gundo Fungay. Was what man got his sims a massima bucketty, or over needs was a maddie, was a manga, oh, we see, sharp by posh, a tamang mastondido, Saka, I've got to bad see us over Namajava. There are Zinda Washington, Nagamila, Mira Pamakala Kalap. Washington, you brought the young shaman. Our drum tender, who was having that machine. Washington, and Washington, and Jada, baby. I'm Susan. Yeah, ai, eu sei que vai. Saca aí papai, eu como bonita. Ah, já não tá nesse tempo, gente, tu vira um picture, tu olha o jardim. Assim eu vou na tá, porque tinha as tatas da minha estudante. Pois bem, papa, quando vai na magia, vai ter um monte de anoste, anoia sus, vou fazer pendi, vou jogar pendi aí. E vai ter batido o jacaré, macalas, quando a minha mãe mixa macalas, Washington andou vindo batido batido singaíti, pois está a usar o Twitter sei, minha é na botar na boita olha o que, problema é que a gente é o que, e para cá penda, mas o que eu não gosto nas vezes tudo agora monitor, o que é isso a white chinoiti, sabe o que é bater o que é mais zero, para não ter a pana diz, está o que é jacaré, então agora teaching macalas nas Pada nanti saya beli. Saya tidak kuda kuda kuna wasi. Cizot manje. Kuti cisa wani nunzu yukunza pada maja. Cause if ini saya tidak saya beli kumzasi. Iyo kamboti zed. Nika ilhamba zed. Zed pada kasa kuna wasi wasi agati. Musa saya beli. Because kau kuna vuraga jadi jukus kaku dan zed. Apa nasi anda cisa kuti. Saya agak cuci zed. Saya agak cuci zed. Ah zed. Nego dah beli kuti saya zed. Kuno kuda zed. Kuno kuda zed. Saya red ya, tiga isap apa black, asal baterai apa black. Nengke aku ni buat dia, sisir black ya. Oh, zone ni pun. Zone. Saya orang pun siapa bishan. Ah, yeah. So guys, dos ada tu kita. Isu sa, ina aku uniform yang aku jaga mira, begitu chief mungkin baru pakai uniform yang aku. Custom made, branded. Kita insa zohchan dah orang tu madras, nama slippers like this. Di tu orang itu aku aku chief. Jadi ni. Pandu dah kacau ngi malegin. Nanti nanti kau isi. Sekarang isi woody, isi woody, woody, woody. Isi mac t-shirt, sekarang isi mac baju, kau isi kau isi. Isi mac bag, sendu ada susu. Mana dia tu? Ah, mana dia?
Guys, bye bye.